Justice for my Jaden. Ko kanombonzi kakabeji ndo kapi kako muri Zimbabwe. Kana mchizo kakabeji ndo kumbiro kuti mungonyoro mu comment section kuti kakabeji ndo kapi kana mchikaziva. But violence is not the solution. Kana uchinge watadzirwa, taurirana nemunhu akutadzira, munge mchigadzirisana pane kurovana nekuti pamwe pacho auzive zvinenge zvichaitika mberi. Chitarirai muone manje vana mai Oliver voenda kuchitokisi nekuda kwekuti varova mai Jaden. Muri Zimbabwe kusangana kwatikuita zvakare pachannel ino channel yeZim Witness TV yandinouya nema-updates akasiyana-siyana, uye ndinoti kana kari kekutanga kusvika pano ingobayawo button rekusubscribe then turn on the notification bell kuitira kuti usarasikirwe nema-updates andinodzoka nawo pano zuva nezuva. Uye musakanganwa kufollowa our Facebook page redu rinonzi Zim Witness TV. So muri Zimbabwe nyaya yandadzoka nayo nhasi inyaya yakatenderera muzuva ranezuro 9 September 2024 pa social media, apo mumwe mukadzi anonzi iye mai Jaden vari kunyanga uko vairohwa namai Oliver nemhaka yekuti mai Oliver ava vaitaura ivo vachiti mai Jaden uri kudanana nemurume wangu, uri kunzi iwewe une kakabeji. Tisingaziva kuti kakabeji kacho ndo kapi kairehwa. But many thanks to Tafadzwa Chidao aita kuti vanhu ava mabullies aya abatwe nekuti mai Oliver ava vanobuda ivo pa video vachirova mai Jaden vaina mainini vavo pamwe natete vavo, zvichireva kuti vakadzi ava vaiva vari 3 vachirova mai Jaden. Pamusoro pazvo mai Jaden vainge vakabata mwana. So Tafadzwa Chidao zvinhu zvakamubata, akasvika iye pakufamba kuenda kunzvimbo yenyanga uko anobata amai Oliver pamwe chete nevavaibatsirana navo kurova mai Jaden. Mai Oliver ava vari kunzi ivo vakatorovawo futi baba Oliver vacho. Kosta unoba Oliver vazosvikawo havo pakutaura kuti aiwa ndakarohwa nemukadzi wangu asi nini kusaidi kwangu aiwa muregerere henyu. Ba Oliver vanosvika kuti mai Oliver vakadzoka kujeri futi vanosvikoputiswa muri Zimbabwe. But chandongokudze ndechekuti violence is not the solution. Matadzirana, gadzirisanai, garai pasi nekuti hasha dzinokusvitsa pamwe pasiripo, dzinokusvitsa kana pakuuraya munhu chaipo. Ukauraya munhu hauna chaunenge wagona, jeri rinenge rakangokumirira mberi richiti ndiri pano. So zviri kunzi izvo amai Jaden avo vari kunzi ivo nzeve yavo iri kurwadza nemusoro nekuda kwekurohwa kwavaitwa namai Oliver pamwe chete nevamwe vavo, uye mwana ari kungochema haasi kunyarara, zvichirevawo izvo kuti mwana anokwanisa kunge akakuvara. So muri Zimbabwe ngatingonyorewo mucomment section kuti justice for my Jaden. Uyo ndokumbira kuti mungondiudzawo mucomment section zvakare imomo kuti kana muchizivawo kanonzi kakabeji ndo kapi kako. So muri Zimbabwe nditsvakupai mamwe maclips atorwawo naTafadzwa Chidao achitaura nevanhu ava vafambira kunyanga, uye nemamwe maclips amai Jaden vachirohwa pachibhorani namai Oliver. Unadzo? Ndati unadzo here? Isafoni yako. Isafoni yako inozodambuka. Isafoni yako. Aha, ndichandi zvemaodi. Isafoni apo, paper bag. Isafoni apo. Isafoni pasi. Isafoni pasi. Ikapukanyika ndondipata isafoni pasi. Isafoni pasi. Isafoni pasi. Wandinyengere babori babe. Inini ndakarana wakanyanga babori nini? Wakanyanga babori. Wakafuna babori vakakufunda zvokuma 11 ongori kuite. Babori vakatoti muneka cabbage maije. Muneka cabbage. Babori vakatoti zuro vakatotaura babori vakuneka cabbage. Maije ndamuterera ka cabbage. Maije unashwa nyangana na babori wewe. Unashwa nyangana na babori. Mtori mamba mamaro zvatoita. Munhu ngapise. Kunyangana na babori wewe. Munhu ngapise. Urangana maoko. Urangana maoko. Ndechekuti makaroveremu chii chamakamurovera, ndofana ndozvandinoda kuti chii chakaitika kuti muzomurowa.
akafonerwa naValentine kumanhurubirita 11:14. Mashure mekunge ndiri kuona makozi mufoni nemurume wangu. Saka after that ndonyaya takanetsana kumba nemurume aibva kuti saka kana urunzwa izvozvo kuti ndodana naVhale chichungu neseve kana ndikadana naye une mhosva rei naye siyana naye. Ndozvakaita kuti tirwane naValentine. Pamazomurova makamurova nani? Tiri 3. Mamuri 3. Imimi nani? Namainini natete. Nani? Natete. Namainini natete. Varipi? Kumba. Ndo kune mwana? Hanzi makarova futi? Iye ndakarohwa hangu hadzimai wangu. Warohwa nadzimai yako? Hadzimai wangu. Makurohwa? Ya, hadzimai wangu. Kusaidi kwangu munokwanisa kuvaregerera. Ayo baya ndongobvunza kuti asi vakakurova here? Havangu ndidzemura. Vakadzemura. Alright. Iwo ndiwaitora mavidhiyo. Alright. Nemi. Mati mavidhiyo makatora makatumira kunani? Unatumira munhu?